Hello vanangu, ndinomba kuti mese munofara. Nhasi nyaya yandinayo ndeishi. Payo nemumwe mukadzi aishanda paBig Meat Factory. Kana chiti Big Meat Factory ndoda kuti unzwisise kuti ifactory yenyama, paitwa zvekugadzirwa nyama dzichichekwa dzichizonotengeswa. Saka paishanda vanhu vakawanda, paitoshanda vanhu vaitosvika kuma 500. Zvadaro rimwe zuva akabva aenda kuno inspector, vainge vauda kutoenda kumba, akabva adai kuenda kuno inspector nyama meat cordum. Inonzi meat cordum ndeyekuti nyama yakasagara panotonhorera inoora. Saka vaiti nyama yeye vanenge vasinotengesa dhei iroro yakawanda yacho yaibva yaenda mumeat cordum. Actually yese kana vakuvhara yaibva yaenda meat cordum. Saka akabva aenda kuti anoinspector, vanga vatopedza zvese vakutogadzirira kuti vaende, vatosarwa neabout 10 minutes kuti vaende kumba. Obva aenda mucordum mweme ane zvaaida kuti anoita se anoinspector panyama. Nyama dzinoinspector idzi, handizvo? Right. Saka munoziva kuti wakapinda murumu wakasanyatsovhara zvakanaka, do rinosara richiita se richivhara rega. Saka since vanga vadaenda kumba aita zvinhu nekumhanya-mhanya, saka akakanganwa kunyatsorivhurisa because aifanira kuti anyatsorivhurisa semazuva ese kuti risazosara richiita se richivhara rega, because mumeat cordum munenge muchitonhora, munotonhora zvisingaiti, because munenge mune maaizi, munenge mune muchiitwa kuti masystems acho sort of like zvinongoita mufiriji, ndo zvamakaita meat cordum imomo, asi inenge iri big room. Saka asina kurivhara do zvakanaka, rakabva rasara richiita se richivharika rega. Chii chakabva chaitika next? Akabva akuda kuti abuda, abva aona kuti ndo rasara richivharika rega. Akatraya kushedzera unonzwa meat cordum ukashedzera munhu ari kunze ambofa akaita sei akakunzwa, akatraya kushedzera. Then papera maawa anenge 3 anga atova pakoma. Munozwa munhu kana apakoma akuda kutofa. Zvisinei akabva angoitawo rombo rakanaka. Pakabva pakaita munhu akabva avhura, obva atona atova pakoma, obva amuvhura, obva amuburitsa. Munhu iyeye murume anga ari murume ndiye akabva atosevha upenyu hwake, because dai anga asina kudaro mukadzi uyu aibva aita sei, aibva afa. Saka apakati pekuchizomubvunza murume wekuti because murume uyu anga ari musecurity guard wepa that meat factory. Saka apakati pekumubvunza kuti chichazoitika kuti muye muzoita se muzonivhurira, because yanga isiri daily routine yake yekuti anotongogara achipota achivhura meat cordum imomo. Apakati pekumubvunza kuti chichazoita kuti muye mundivhurire do, because ndanga ndatofa kai. Akabva amudza kuti pavanhu vese nekuwanda kwavo vanoshanda panapa, ndiwe wega munhu anoti kana asvika pano unondikwazisa kuti mamuka sei, kwainge kuri sei kumba. Wakuenda ndiwe wega munhu unondiita zvekare goodbye, tozoonana mangwana. Vamwe vese havandikwazisa, vanotondiona kunge ndisiri munhu. Saka ndiwe wega munhu anoita kuti ndione kunge ndiri munhu, ndifile kunge ndiri munhu, because you are the only person anondimoresa. Ndikuda kuti mudzidze chimwe chinhu panyaya iyi. Muri kuona here kuti alright, ndi something papo ndisati ndakuudza izvandoda kuti mudzidze. Saka akabva azowedzera musecurity akataura kuti nhasi pawapinda, sezvaunongoita mazuva ose wandimoresa, wati mamuka sei, kwainge kuri sei kumba, but handina kuzoona kubuda kwako, nekuda kuti goodbye yako, your farewell, it means a lot to me. Noda kuti noita ndifile kunge ndiri munhu wamwesa vandimoresa. Saka ndabva ndaziva kuti maybe something wrong happened. Ndabva ndatsvaga pafactory yese everywhere, I searched everywhere for you. Ndakabva ndazokuona uri mumeat cordum. Maona zvaitika apa? Noda kuti mukadzi uyu akangogona just respect aitengwe, just kungorespecta murume uyu nekungomuresa kuti mamuka sei, tozoonana mangwana musara zvakanaka, just that zvakasevha upenyu hwake. Haana kudadira murume uyu. Ndiri kuti inini usawana munhu waunodadira, especially those that are around you, vanhu vaunogara uinawo mazuva ese. Ndoda kuti one day that person anokwanisa kusevha upenyu hwake. Saka zvenyu zvekutsvinyira vanhu, zvekuseka vanhu, musatombo zvekutotsvinyirana kuwanzira munhu akazodai akadai, don't do that. Learn to respect each other. Dana naye, hauzivi kuti ramangwana richange rakamira sei. Fungidzira, dai mukadzi uyu aisaita izvozvo to this security guard, aisatombozviona kuti mukadzi uyu haana kubuda panapa, angadai akatofa. Saka muri kudzidza here kuti kuva humble, kurespekta vanhu kwakakosha.
nekuda kwei? Nekuda kuti mangwana zvino usarespekta ako anoda kuti uda kuti vazokubatsira mangwana. Kungorespekta chingori chinhu chakaita sei chakanaka. Musawanzira vamwe, dananai, wiriranayi. Munhu wese akakosha. Ndoremba kuti madzidza kuti unhu hwakanaka, kurespekta vamwe kwakanakirei panyaya iyi. Ndicharamba ndiri kupai nyaya dzakafanana netinodzi. Moramba muri mugwara, zivai zvamunofambira, musaita vana gunda musaira. Stay focused.